gift Ostallos Siziba wamuzosti is an aid adiloya kuna nosonchamisa aiwa haasi kumira uye achicongratulatewa nevanhu. Nyika yose inoziva kuti aiwa his friend, his main aid Amos by ari behind the bars nokuda kwokumirira marights emunyika yeZimbabwe. Panapa tona kuti anouya achicongratulatewa mainvolvements ari kuita. Takambomuona ari kuSwitzerland, tikambomuona ari kuAmbunja, tikambomuona ari kuRwanda. Panapa anouya achikorokotedzwa nevanhu. Sanapena mashoko atona kuti aiwa nyika yese iri kufara nemukomana uyu. Ndobva subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda pahendo yeAdmire Mpemi anobuda achiposta this picture ramuri kuona advocate Ostallos Siziba wanyora achiti only those who respect human rights can go to the White House. Those who abuse human rights, they go to Moscow and Beijing. Comrade Ostallos, muri kubvira mudhara. Ramba uchitya nokuremekedza Mwari, uchasvika kure. Pana vanhu vachimukorokotedza vachiti aiwa kuramba achirespekta mahuman rights evanhu nokufaitira kudefenda mahuman rights nekutya Mwari zvichamusvitsa kure, zvichamusvitsa abroad. As we all know kuti aiwa mukomana uyu mainvolvements kana mahigh level meetings ari kuita ari kufaitira kuti munyika aiwa muve nerusununguko, munyika aiwa muve ne-the rule of law, achifaitira kuti aiwa vakomana vari kuabusa mahuman rights nokukepchiwa kwemaopposition activist zvimisiwe. Mashoko atona kuti anouya achikorokotedzwa kune mukomana ariloya kuna nosonchamisa vari kufaitira kuti nyika yeZimbabwe muve nechange. Timotidza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pene comment section medu mutidza mafunguro enyu, sanosubscribe or like, turn on the bell icon.